what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program where we give the unheard voices, where you hear those untold stories. Where are we today? Today we are in Harare province. Uko kwatashanya rimwe gavati rayo regai tigare pasi tikurukure musiye nhoroondo yebasa guru ramakaita mukurwira rusununguko rwenyika ino. Mukadai muri kuona chirongwa chino muri kunzvimbo dzakasiyana siyana, tibatei panhamba dziri kubuda, tinouya ikoko togara pasi totaura nemi. Hachisi chirongwa chevarwi vehondo yerusununguko vakange vakabata pfuti chete, chirongwa chenyu zvakare vana mujibha, vana chimbwido pamwe nevabereki. Mune basa guru ramakaita nekuti dai pasina imimi manya hondo yaigona kunetsa vakomana nevasikana kana kuti vana vevhu. Sekutaura kwadaita nhasi tirimwe gamba regai titauri tinzwewo kuti rakafamba sei richidzoka mukati meZimbabwe yakasununguka. Baba makadizvi aiwa tinotinda nekuti gamuchira isu naro zuva handiti ka tinotenda iye zvinezvi tangobvisa uniform yeugamba rehondo yerusununguko nemamwe mabhacha. Toda kudzokera kune rikuvhuti kwakazvarwa mukomana wandakagara naye pasanasi. Kumushande kupi uye makazvarwa muri vangani mumwe ikwenyu ndikukura zvakadii? Kumushande kwamutare kwamutasa. Okay. Asi kusviko chinzvimbo yechizvariro inzvimbo yechinoi. Okay. Kunoenda kwaisenza vabereki. Handiti. Muri medu takazvarwa tiri 9. Tiri 9 taive 6 boys, 3 girls. Ndokukurira muchinoi. Ndokukurira muchinoi. Takazobva muzvinhu. 1971. Kudhara vakuuya kushandira kuno kuHarare. Isu ndokuzobva tadini tamboenda kumusha kwamutasa. Saka ndokunzwa kachitoni kechimanyika akamuwanya apa kanyutralize. Ya tione chimanyika inogona kudaro vakawanda vanoda kumbosanzwisa kuti ndirisa manyika nokuti nyaya yekuti ukazvarwa munzvimbo ndakazvarwa kumazezuru tikagara tikakura tikangoti takakura bhosi kana wasvika up to grade 7 uri kumazezuru unotoguma wajaira chizezuru ichocho ndochinozopinda maningi ende kwacho pandakazoenda kumusha ndakuzomborogara kwenguva refu kuti ndichicha chichipinda chimanyika chekwandinazogara nguva refu. Handiti muri kwamutasa panguva iyoyo muchikura sevakomana, nyaya dzezvematongerwo enyika kwaimboitwa tumusangano here twaendwa nevabereki vachingonotaurawo nezvakanga zvichiitika panguva iyoyo? Panguva iyoyo vanhu tiri vakomana isusu zvematongerwo enyika izvi hazvisingatauriki izvi. Zvakazototanga kutozoti papaya
saka kutanga ungonzwika nyaya inofunga hondo yanga yachiti tange ivo varungu unofunga ndo vakazotanga kuda kuti totinyatsa kutizivisa futi kuti hakuna kumira musha vakutanga kuti nyaya dzekuti kwanzi kwakuita magandanga kati kwazoita magandanga saka vanhu ndo pakatanga kuda kuchita kuti what is going on chichinzi magandanga chinonzi magandanga kuzotanga kupinda kwakazotanga kuita nyaya dzepolitics saka ivo varungu pavaiweko vaiuya vachiti vari kutsvaka chii kunzvimbo ikweyi chandinotanga kuziyeuka ndechekuti pavakauya panga kusina makombetsi kana chii by then asi kuti vakauya vachinofunga yanga iri orientation yavo plus nepropaganda inoda kutyisidzira vana kuti vasambofa atenda kwenda kondo bcause vakauya vashedza vanhu vese vakatiunganidza chimwe chikomo sopadosepamba chief varungu vakanga vakazvimisasa zvavo ndobva vazoti adresi vachiti toda kukutaurirai kuti muzive kuti magandanga ariko vaive vaine mwoyo wavanga vainayo vaiti gandanga ravaiti vanga vakabata ipapo aitaurawo zvakewo zvaaitaurawo tasingazi kuti propaganda kana kuti chiba taingotaurawo kushata kweporondo nekuti varungu vakava vane simba sei havasi vanhu vokutamba navo vakazoti paipapo pasina zvika chiregai tikurakidzei zvatinoita magandanga kana muparo musango vaita zvimadisplay zvavo vatanga kuya futi dzavachidzidza kuti tikumagandanga vari kurova aya nditi mapazo yandege dzichibomba zvidzitudzimba toya pedza zvikanzi ndo maresults ari kuitika nevanhu vari kuzviti magandanga havana chavanokwanisa kutiita bcause rodesha ine simba pedza ndobva vaita zvavo from there I think ndo pakatobva patosimuka spirit instead yekuti vanhu vatye semafungira kuti ndo pakatobva patosimuka spirit yakanyanya kuti chiko chiri kumboitika ichi saka pakatanga tosangana itoto tova muchabvunza toya asi tova kuvakomana then tachiri vana vadiki but tata kutoparticipate munyaya chikurukura nyaya dzedu tichitaura tazobva paya isusu inini taigara mazuva chero taigara patatiri kumusha tatsina mbuya vanhu vangu vanga vambosara variko kumusha tinavo namaiguru vangu saka zvakangoramba zvingodhivhirwa pasaizvozvo zvingodhivhirwa chikurukura nyaya dzekuhondo idzi para 75 chikurukura nyaya yedu tainge timobilizana medungu kuti machiefeaters vakomana vanoda kuenda handekuhondo bcause tatambodzwa vamwe vakadini vayambuka tonzwa kuti ningi uye akaenda vana ningi vaye vakaenda vakayambuka vakaendeka savaatungindobva tangomuganaiza navo saka komana we 13 pameetings twedu chitownship chedu chiripo vanonzi muzvare patakaitira zvimameeting zvedu tikaita kuti some weeks tichingosangana ipapo tichiplana kuti tofamba sei toita sei tofamba sei saka tazofinalize koma handei wakaenda vamwe tore of 13 iso pane township yedu inonzi Watsomba mutasa ndipo takatoita final gathering point yedu hapo 13 ipapo uchitanga kufunga try to kuti yachashandisa panapa ndei sa pazima papane umfana mukomana ndinafana remember mr ndiye akanga achikuita basi leader boys kufamba achikuenda iyonodzokera border udzoka okay
then zvine advantage paaranga akamutsa because paiva nesystem yekuti vanhu vakanga vasvika kubhodha kwekwe vaizokusvika mudzi kuMozambique kakudivi kana kona kwasendera kunomuzimbabwe saka imaizokuti chese chaunacho chiri valuable uyo akudzokera kumusha saka aingo asi anga aine spirit yanaka because it wasn't jeni yekuti amudange generate papakareba almost for 70 kilometers I think. Saka ndiye munhu akazotibatsira kufamba rutini ndikatakazosimukira naye kwendo taronga kuti tiri kusimuka tasimuka hapana akasara pachikwata chamakaronga nacho hapana chatakaronga nacho hapana akasara takasimuka tese takadaro isu mapirimindi yedu tiri kuenda nokunana kunzi pana moyo washumba tisuwe tiri mahonde tisuwe tiri kukwira tapedzana nemakomo nemapirimbi emahonde hapana kawo papasina kuti kunanga nerodi pasikana pamuchinanga makadai so hakuna kuti tiri kunyenyeredza gomo tokwira up and down muchingetiwina takadaro zvazvikatiwo maibosi takambosangana nezvimwe zvakaoma tatine vamwe vangu vakati simbe miri but takazwi makumbo vakasingakukwadza vamwe makumbo vabereki vakasiya maonekera vanhu vakanguru hapana kuoneka kwatakamboita chazakaisa takambikirwa takabikirwa sadza takabikirwa iroro takatibikire sadza apanaaaronabwangu takotibikire sadza tave tiri 2 nabrother yangu yandoteedzana nayo ndobva wakutibikira sadza redu havana kuziva kuti chii last meal takutoenda ndokupedza kudya sadza rero ndobva tamusimuka ndobva taenda asingakuonekana hapana watakakuonekana nayo infact yaito polisi tatakatobvumira kuti hapana anotaura kana nani asiriwo panapa kuti chii chatiri kuronga panapa ande tiri kuronga zvipi saka takafamba takazoti zuva ronovira tatakunzi pana kurupinda pokwanga tokubhodha parupinda papa pamashopping center ikoko pana sarupinda saka paive paina mukwasha wedu mambo wedu aini St. Peter saka tikasvika ari manheru patoti tsva wotobvunza tete ranzvadzi yako bangu aitotedzana nobangu simwenda kupinda but vainge vazviziva zvavo because vanga vatogona umwe akambopfuura tikati aiwa isusu tauya kuzotamba bhora panapa tine bhora tichatamba mangwana panapa netimu yepanapa makore acho ndokwaita zvimatimu zvekumaruzevha zvienda kunotamba mabhora sofort titakati wazotamba bhora takazotamba bhora zvakanaka peno akabva tibikira chikafu tese takadaro vanga vane mashops enda ipapo vatibikira chikafu chedu zvakanaka naka ndibva tadya manirayi tadya ndobva vazongotichiedza ini nemukoma wangu ndobva tirongedzera zibhigirapo anga zvine magrosara mabhifi chichi kuanza vanga vatozviziva zvavo ndobvatapazvizvedu vachingopedza vatipa tichidzokera kwatanga tine boys ndivatatosimudzira wena then ndoba takatanga rwendo rwakaoma manje because kubva ipapo kungodai so nokutanga kukwira gomo rakadai ebhodha riya kunge kana makambotendera munoziva makomo ari kunapinda kuti anogara naMozambique neZimbabwe nokufamba chipira gomo rere I think zazi takabva around 7 o'clock chibva kwatachi but kuzosvika pamusoro chapu papa takati tasvika panikao takasvika panikao kachikoro ndakatandirememba kaingori kachikoro kemapango pamusoro pegomo asi kakachiri kekuno kuZimbabwe ndikatarara zvikanzi akomana namaticha ivaripo zvikanzi ravai asi chandoda kutaura ndechekuti panoti pabhodha useni kusati kwachena munofuna kubva pano matodzika because kuti ndikuti burukai mubhodha umu
makamarada atori pasi pegombe pavane vakagaririra saka munogona kuzovhiringidzwa saka bhita mumwe richirarai moti kusemi mangufa muchidii so tikangoita saizvozvo tikangorarawo ngizvezvouswa izvimakilasi kusemi chimuka handi piti tangoti chidai sozvikanga matoo Mozambique tikatoti Mozambique dzike tadzika gumorere kuchinoti kwe tikitambirwa nemakamarada sarenda taunganidzwa baibai muri kuenda kupi tikuenda Mozambique kwayakuhondo ndozvataizinyauzi tayakuhondo tikutise varungu ensini muri wepati ipi tiri vamuzorewo harizi truth ndozvaya zviripo pakeni muzorewa ndianga ari kuno tiri vamuzorewo that's right garai gariswa paya tusechwa kwaukatochena sechwa bataimo kuti vaitoa zvakanakawo utsu vachitoro hapo sinaomira muchefect muhondo zvaimuitika izvozvo 75 makirai right atiendai tikuperekedzei kuti unokuisai kunobatukuganisai vatapiwa escort yedu yaitaifamba nayo tikafamba the whole day zvikatazosvika pane kamukafesi zvikanzi pano izvoaivano ndopamaakuzobata kukusiyai ava vachidzokera kanzi pamagonde magonde imomoya lucky enough zvatakaitawo ipapapo tichisvika ipapapo takaona paine mukomana anga aripo anga ari komanda wepo anga atori mwana anga atori kwamutasa aizitsenenge yake kuna charumuka anga atove shefu ikoko ndiko uri kunokiyo zvakasoshaika kumusha kudhara papai tikandavasoya ndikatojoina frelimo saka akatorwa hondo yeMozambique akatosunungura ari muMozambique so akatibatawo zvakanaka bikiro sadza iroro nenyimba dzisinadzo sauti but nenzara yatatanayo takanzwa kuti zvava zviri right tikadya mangwana acho kuseni ndobva takazounza kuzora mutatsawe ndobva tachitakurwa ipapa ane vamwe vanga vauya nga vari ipapo tatizoendeswa kuchimoyo tasvika kuchimoyo tagara edu ndobva takambofarawo bhosi takasvikawo tikachiosadza ridanga rine fish hombe chaizvo ndakatatane nzara takatanza kuti at least zviri nani tagara papa takuti about a day 2 days abva tazoendeswa kucamp yeZivila Peri kumasengere ndopakembi patakazoendeswa ipopa paipazhunda vatazonogara apo ndopatakati garei think kubva kuna naJuly ndopakasvika former president akazouya Mozambique taapo akatouya ipapo pakembi ndopakatakasvika patakatanga kutomuonerawo ndo chef Primo Mugabe tagara papa tagara tiri marefugee. My first days things were okay. Taidya chikafu chaichiri nani but kukwira kwaita namba yacho on daily basis ndiko kwakanyanya because vanhu every day masikati makuseni manheru makuseni vanhu vachingouya chibutswa nemotikari kwavo saka nechikafu chakaenda chakutanga kuledzawo makamarada mazoitanga taitombochiko yainzi pau chingwa chavo pau taichichiko ine majarini kusvika pau iye yakushaya majarini kusvika pau iye yakuzoshayikawo manje saka ndopatakazozwa kuti right panapa that was now September
zvikanzi vanhu panapa taakubva panapa taakuchienda kumakempi kwedu kwatichavaendo kwatinononzi matraining camp ndokutaurwa zvaitwa ipapo atipenda saka muna September ndopatakazogara takagara kana mazimota awo pindai motikari idzi kumatai muri tiri mainge mukataundi sort of mubvina pedu mukati kakaenda taundi tasimudzwa paine mazimotikari aya taenda tamuchakasara tizonoona zhuu pane zisango ndopakanosvika kunzi zhuu chiburukai pano ndopataakuzogara ndopakembi yedu ndopano panyadzonyapa ndopatazotanga majini ekunzi rai tichivaka izvo pekugara zvimabharaki nzvimbo yacho yaive ine miti yaivana zvokutamba miti pani saka we to build taitema miti muhombe minoza miti muhombe taiti zvigananda miti iyoyo then taizviti zvigananda tichitakura kunovaka mabharaki tichivaka mabharaki tichivaka pamba the first days panyadzonya zvaive nani but hazvina kutora time kuti zviite nani because namba ichenge yaizokurisa zvimabharaki tavaka hedu but papa unoita kunzara zara ndoiziva yaive iripo chaizvo asi tinangosevaiva kwaitomusikana waitopamboyo twaiuyawo mumbotiwo zvaitawo mafuta akauyawo zvikabikwa bhinzi idzodzo dzaidetsa kuibva zoiswawo mafuta chaimportant kuwana mafuta nokuve vanazvo paine sauti its okay ndopaizoitawo problem yekuti vanhu vaizoputawo chirenje chainzi chirenje then chekuti vaimbotizawo uchienda kupovhuta tichine tumuhembe totatakabva natwo kumusha saka waizotora hembe dziya dzemhepo kajuzi kangu akarikaingamira kupovhu yemozambique waitukasvika waichuza vaigonosvika kupuwa huku aidzoki kukembika wozvikabatwa futi yaive mhosva yekuti waifire saka waitoti ndibikirei panapa ndakamboita ndikanotengesa bhachi rangu ndakaita ndiri 1 ndabuda mukembi ndiri 1 ndikanotengesa bhachi rangu ndikapiwa huku yangu ndikabva ndati babangobheki ndikabikirwa huku yangu yese vasikatorai aibikira yese huku yako nefuruma tikadhishi kakadai kesadza remujumbu remufariri ndikaripedza huku yese ikapera kuti kufunde sadza risakapera unodya nepamangwana ndipesvozva ndikadzokera zvangu kanda kubatwa saka takagara that was now become 76. She was just now your shut because I was like I was going to poke and you become a section with a section commander. Okay, in times in this time you know Israel chimbazwa but kukura muzavana vanongachitichi bigi saka bigi ndoranyanya kushandiswa panonzi Israel chimbatswa Israel abviswa majitawo abviswa maita kuko ndobva tanzi George Chikono zvakamotivetwa nei mushambo wedu kwaikuna baba wedu ainzi Chikono was a very good hunter saka ndobva zvakabva zvakazvabvira ipapo ndakanga ndazvitorera ipapo zvakanaka tachova my company commander was this Sobusa Ndebele Kula. Yeah, he was my company commander by then. Tagarapai. That was the April 76 training. Before training, was a training.
Kunzi Big, it was a nickname. I was a very big man. Okay. Chikura. Yeah, so I got sick. Malaria. Malaria ipo yavipanya dzonyaitika kuruwa chaizvo amwe yaitoona saka ndakarwara zviye zvekuti kurova ndakati ndasikakwanisi kufamba 10 meters zvasachaiti ndaingofamba pano ndogara pasi pano ndogara pasi. So I was admitted paCamp Hospital wedu ipapo. Ndo panguva imwe inga ikandiomera iyoyo because mazuva acho kwanga kusina chinhu chine sauti, paiwanikwa mukaka uyo kukurumba uyo zvokurumbiwa uyo. Saka mukaka kana ni malaria waiti ndaikuona so ndaibva ndatovhomita. Saka vakomana ndakiti kuti tatakabva takawanda. Saka vakomana vanga kupura vachienda zvandachataura zvezvo kuenda kuchiri zvipovu unosvika unotsvaga uya tubaka yawo vachindigochera tubaka yawo zoyaCamp Hospital vondipa panoenda pokasadza kangu paipo vondipa kabaka yawo ndatsawaisevati tichikura vamandiripo ndiri muCamp Hospital momo munopakava netraining iri yako vanhu vakuenda kutraining vanhu vanyorwa vari kuenda kutraining mota titititititi dzauya vanhu vakuenda kutraining. Saka vanofungwa mubhoyi wangu zvokuva kupauya shamani panapa ndotobvunza kuti kurwadza kuti uchasara uchiita sei, haugona kufamba, haugona kuita sei, chikafu uchaita sei, because ndakapera ubiki ndopa wakazoperera ipapo. Saka ndakauka mudzanga kadiki isu kano kadiki isusu takuenda majority yedu tese kubuya chitese takuenda kutraining basi takwenda kupi kutete kuita sei panapa handzimyandirasa including my brother anga akutenda kufa anga akanyorwa ipapo. Brother anga akasvipasitira kuti chii? Maxman. Right, vakuita pape motika dzamira vanhu vakuru. Saka ameno zvakangoitikawo midzimu kana yada kuitika. Because it was before nyadzonya attack. Ndakasimuka pamubhedha wangu muhospital wemo. Ndivanda kufamba chikambaira ndichienda kuHQ kwedu ndikunondo kwangu kwakafura motikari dzakamira dzakatakura dzichitakudza vanhu. Saka ndakasvika ndamira pasaidi ndakangozenda pasaidi pemotikari ndakutasa nemabrothers angu nevazukuru vangu nemafriends angu aya vaiti vakuenda navo. Saka ndakamira ipapapo funga nespirit yakangopinda nabrother yangu nemamwe vazukuru vangu kuti munoitika musiya uyu is the end. Mene zvakangoitwa navadzimai vakangondidhonza motikari dzakutotinda titititi vakangondidhonza kuvapo kundairema here ndovangondidhonzera motikari vandisa pamakumba pasapa yandatorara ipapo mota ndadzasimba tatobuda panyadzonya taenda tesu parifuka kubva kunyana yadzonya kunobata 30 pari pane distance. Ndakumberi uku ndakazinga ndasimuka ndagara zvamutafuta tasvika Tete pabhatari yawo pakembe yemakamarata iri mumakombe Zambezi River ndipo pakanzi right mutemo konongoti vanhu vachipinda mota roko mushedzerwa mazita vachibuda mumota kunoti hapana problem ere roko mazita. About tasvika pabhatari yawo vanhu burukai vadonza vanhu vambofidha moto yese empty bwa ko avakomredi ava ipapa ava ndiani kwapo avapo panapa apa ndiri murwere zvikanzi mutengesi bozi muhundi waiti ukangoitawo zvisiri pamutemo kazhinji ukatsaudzira zviri pamutemo waiklasifaiwa semutengesi. Zvikanzi ambopinda sei mutengesi ada kuenda kunoongorora atumwa
Paipa ndakutorongerwa kutorwa zvidano. Zvidano zvakaoma. Bosi kwakuti waungari wakaoma tidunye plan. Yeah. Wakakuti aigona kuzvifira izvozvo. But pakapinzwa pakainvurwa makamara dhambo akazopindira. Kati this person munhu arikurwara uyu. Instead kuti zvamutaura munzai munhu timuise muhospital arapwe uyu. Bo ndairwara zvokuti munhu aitoona kuti anytime munhu anogona kufa. Saka tora munhu muise muhospital uyu. Pane zvamuri kuita izvi. Ndipo ndakatorwa pabhatari yawo inini ndikanaiswa mukemp hospital yemakamaranda. Mota ndobva dzasimuka vadzaenda kutete. Because from there waitoyambuka Zambezi neinozoenda chonyonyoko kune camp yacho Tembo kwai kuTembo. Ndasara pape. Ndakamboti gare ndati gare ndimoswa hana malaria yakatritwa right nditori ipapo ndo pakandakazona makomrades achisvika chii zvikanzi nyadzonya yaparara vanhu vapera usisina chii zvikanzi nyadzonya usina vanhu vatapa yaparara ndokuparadzwa kwakaitwa nyadzonya ndokubuda kwandakaita hondo yenyadzonya otherwise andaikwanisa kupabuda to be very honest. Kati asa mapisirwa aitwa makemp hospital aya vanhu vachipisirwa rimo inini nokusagona kufamba kwandaita nokusagona kusimuka obvious ndingadai ndakaita one of the victims but ndopona kwandakaita hondo yenyadzonya ndazopora zvavo ndozokona transport ndokuzoteerwa kutete kwakuTembo kwanga kune vamwe ndokunogarawo kuTembo ikoko. Of course life was a bit better kutraining camp as compared to life yatachirarama tiri panyadzonya. Chikafu chaiti 1k. Chikafu chaiti 1k ndokugara. Saka kuTembo is like kune base 1 and base 2. Base 1 yaive kusvikira, then from there vaizoiswa base 2 ndokaizonotrainera vanhu. So ndozobva paya ndobva tazoenda pa 76 August. Ndakazoita training. Ndaitazotrainwa paya train. Ndabatana nana mukoma wangu waye nemabhuru wangu waye atozotrainwa tese. Ndapedza manje training, chipedza training. Zvakawoitikawo ipapo zvokuti vanhu vapedza training vanonzi deployment. Kuchiendeswa vanoenda kuuya kufront kuzova vanoenda kuti vanoenda kuzova. Pane group rakatenderera. By then. Raitsvaga vanhu vanzi mapolitical commissars. Vainzi ndaimotsvaga vanhu. Interview vanhu vauye kuchimoyo. Vazotanga kutorwa semapolitical cadres. Saka fortunately ndakanda nini ndasarudzwawo ipapo amangesi vanesa ndasarudzwawo ndakanongowo ipapo ndatonyorwa zita tozopinda mumotikari makutobva panapa ndasati ndadeploya kuti ndiuye kufront by then ndaenda patauya kuchimoyo kusvika pachimoyo papatoo necamp yanga yakagadzirwa and I remained for that. Camp by then yainzi Wambu. But I nana Chris Nchangwa. Taita sepa pa ndipo takataita matese pa. Taita politics zetu tukudzidziswa. It was unfortunate with the process some of us hatina kuziva kuti patiri kuitwa zvinhu izvi papaine pamwe vanhu vaine agenda behind. Because taibatwa zvakanaka truly speaking. Pakempi iyoyo. Particularly that camp, to be very honest, taibatwawo zvakanaka. Because tiri vanhu vaipana food. It was in abundance. Futi takanopuwa new rifles, new AK-47 manyowa nekubhizeteka mumapepa. Ivo tichipiwa isusu takanzi ndeyekuzvidefendekuita kuti pano pachimoyo. Imi since muri panapa pakaitwa any problem you can defend the camp. Saka munhu wega tine pfuti dzedu isi zvine chikafu chiri kuuya hata
kutobono toothbrush ingaisikachawana toothbrush ingaisina basa but papo papa right pakembi papo nditi kana hembe dzikauya taitina advantage yenzi tangaimanosa kuzo hembe isina political cadres nemusangano saka ndoti tasinoziva kuti kumusoro wani majenda avo manje zazikuzviziva manje asi totongoti tidzidziswa politics anditi tinaye mausetu wedu tiri kumudzidziswa tikazoziva kuti slogan yainyaya kushandiswa ipopo zvitatu yanga yatorwa from the doctrine yechina kuti vashandi pamberi nevashandi totozonzwa zvinhu zviye zvapidikuka vashandi matakutonzi vashandi kembe yanzi kembe vashandi vashandi mini vanhu vakapanduka saka yakabva ita seinonzi ta vanhu vakapandukira vakati vane emu yekuru vakuru inini akinodinai kuti vakuru vedu ikoko kuvaive vamaleaders vedu ipapapo vanogangane data agenda tatiwe pasi peusungwa tese kembi yaiya vashandi tozonza kuti makapanduka a lot of things zvinoitika zvepolitics saka pakazoya comrade Tongo I think it was last day vakazoya vakabva atiadresa nokuti adresa nokuti taura mashatira zvazvaita panguva iyoyo but at the end of the day it was okay varegererwa takuregererai saka comrade Tongo waitoti mapandukira leadership mapandukira zamu system mapandukira zamu pf mapandukira leadership yamugabe yes because by then anga mugabe ndianga kutonga zvasitola anga atoitwa austate karegererwa baibe vanzi gare mazuva mashoma kembi gai ichiparadzwa saka takava tanzi deployment maakudeploywa saka indakadatonzi ndideploye muchimoyo pane bhesi rairi rekutransport ndikana ndanzi ndiende ikoko ino ndikati no handisi kuda ndida kuenda kufront zvakazvaitika zvazvandiconfuse kati hazvikuno mumozambique handishanda ndoda kuenda kufront zvanzi but we are still too young tuende kufront then ndandani 16 kati hano ndinoda kufront satagara pape gara ndo papaya first time pachiya kuti M90 ballistic missile rally ndiri pachimoyo papo ndikubara kari trainer kaspenda pa M90 ballistic missile pachimoyo tapedza tatrainer futi ndagara futi ndovabazova reinforcement yabva kutanzania yangu apedza kutraining kutanzania vakuya kuzodifira kuenda kumusha vandanzi right iwe shabari iwewe kwatodaoda musha wakauya comrade aizi Charles Munyoro was the provincial commander then zikanzi hayi mpaka ndikupa kuti uite assistant wangu handisona kutopinde mufront izvozvo inotoita assistant wangu assistant wezvo zvikanzi inotoita assistant wangu watanga ndikati if I'm not interested in down front zvikanzi notoita assistant wangu ndobva atonipa bhegi rake vaigara life yakanaka kawo fodya ndakatoputa by then ndakatoita fodya ndakatoitanga because chaitochinja chaitotira vamira havena zvazvaita ndakakutoputa fodya zvanzi fodya mapexture yemidzanga kwete yamanoputa kunana yadzonya kwenye kumonera iwe aiwa unongoputawo fodya yakanaka iyi zvakanaka iyi ndabereka bhegi rangu
reinforcement yako yatakwenda Gaza. Reinforcement yako yakapinda nayo yakanzi Gaza province. Disu takwenda Gaza province. Taenda tawana hapa sheshai. Kuzofuma chienda Mapai. Tabo kusaidia kuboda mno. Taitipa Mapai. Isitaka sithetha ndamukhuza kaini ndafuna sisithi mngori kaini fama ndimukhuza ndasvika paMapai ndatoona makomrades anga abva kufront kunoko vaiuya kuzotambira chii reinforcement ini apa ndaitwa assistant ndobva ndasvika ipo papo vana kudeployiwa ndobva ndati anokwete chef inanzi kuita assistant. Why? But I am the assistant. And the town of politics and the town of Papa, and so forth. We are here from the and this is not with assist. And the child of Grandmamos and picking up in the front. I was scared of it. But you say front. I said I picked up front, but she chakya chakaoma ine ndinabva ndambanyembedza section commander achienda kufront kwacho apa ndiri mwana mudiki saka pakabva patoya this detachment commander I will remember his name wakangwai ukompapa chiredzi ukona mpapa ndiye akauya kuzotitora soja rababa soja akati akangondifarira nacho but the issue yekuti papa utaura nyaya yekuti vashandi because this thing yekuti vashandi vanhu vakapanduka yakanga ichiri makomrades kana vanga vari mufront lines kuti vanoshandika navo sei vanhu vakapanduka handitiona but akangonditrust kuti vanzi handi ngapinde ndokutotora section yanga yabva mokune anga ari section commander yanga ari mufront kuno zvikanzi ivo vakuita deputy wauye uye ndiye akuita section commander ndozotaura nachef ndatopuwa section ndichisati ndatombopinda mufront macho ndapuwa section yangu tapera izvo tapedza handei kugaza tairova gona renzou yedu tapinda tamuno mufront maifambika sei mugona renzou toziva kuti ibhakika nopisa voita sei gona renzou yanga yakaoma kana pane imwe pati yanga yakaoma mondo kuclosa gona renzou because gona renzou mainguti tati zoti kumushandi mukangorasika muchada kudai so maikunota mazuva akawanda muchitenderera zuva nemwedzi ndozvo zvaibatsira kuzoti tikwaka takadai plus vakanga vabobvapo vainge vaine idea yekuti tinokuramba takafamba so ya taifamba mugore renzou mvura yemugore renzou yainetsa kuinwa kuti unwe mvura yemugore renzou kana maomerwa chaivo chaivo maimeka sure kuti masvika tanga matarisa first kuti pane tumbuyu here mukati nditiona kuti pane matsiko emhuka chichi kuti mafrogs netumburuka turimo here mumvura penimoni mau machi ati mukapashaya mukasvika nakati zii aitozoti mvura isi right ainomiwe kunonzou yairwadza because asi truly speaking mhuka taisangana nadzo shumba whatever hapana kana wandira ngati ndakakosa gona renzou 3 times tienda kuti tidzakaitwa zvinotidzoa but handina kana one day kana ndingati takambonzikana shumba yambola kutry kuti rwisa asi muchidzona shumba kufamba nadzo side by side shumba pane tripping yatakati tichifamba iyoyo takanga tavhiringika because kwakaita makore tisachamuzwisisi kuti toenda nokupi takafamba nadzo kudai dziri pamberi pedu ai famba nadzo svika tanosvika kuwaya yemozambique tabuda achitodzitei
hapana kana problem amugonanzo ngati ndo patusense kubelieve kuti gondo yanga isingoti ino maoko yanga ine zvainga inazvo mukati saka ndazopinda paipe namugasa nditya that was 77 so my first bedroom ndakatanga kupuwa assignment yangu nasoja ndinoda kuti unorova bridge rechipinda pools pane bridge raipaucheredzisi pinda kuya kwana mupapa ndoraisupply masoja ndoraifamba task yako yekutanga ndeyekuti ndoda kuti uende nesection yako norova chipinda pools zvakanaka asi panogadwa bridge ro rinogadwa zvakanaka deputy wangu yanzi Jombi atogara pasi paipe toita sei ndapaongororwe panapa oda machiongororwa masoja acharugara pasi pebridge itaane information yese reconnaissance yaitwa zvakanakanaka pane katendi kavo pabridge ipapo pasi apa saka toita sei ngatigadzire matenti edu tagadzira mabhombo edu tazvagadzira hapana musi wokuendako andi tasunga madhongi edu twachikunguru edu taisa mukwende edu yemabhombo andi taenda asvika pabridge pai asati vati spota mana kuridza pfuti patakangoti tingoti svikei pawakatonzwa kuti pane vanhu movement vatakaudza kuti papa hataiziva nenhamba yekuti vashoma then to fire back hataifaya vamwe vachisimudza mukwende vachinogadzika pabridge nekutoignita nekutotiza madhongi edu hapozi kuteerwa kwainetsa usiku vasingateveri ozokusarawo patoti bridge ratimira ndikati ndabudirira section first mission section commander ndikati mission accomplished bridge rakatsema harina kuzodonha zvarokuende yayosho but rakatsemwa zvekuti pakatombona mazuva risingashandi paitwa marepairs. That was my first operation tagara mutamo mumapapa medu mupapa kunopisa mupapa kuna kurizimoti mupapa mairarama nesadza renyu nemukaka ndowainyanya yangoriko mombe vanhu vazvipfuya vainazvo situation yemapapa yakazoshata ende yakushata pichana varungu apa vakutanga kuchiintensifya hakuna zvokutamba because vanga vada kubloka. That was the first detachment yekutanga kuboda saka vada kutokata nofunga nzira yekuti pofu isati kana kashaya supply pakati apa vakubuya mukaboda ndopanga pakutanga nyaya yekuti vakuda kutangaswa makipi hondo yanga yakuchizotsviriridza zveni atairwa every day ndopandakazonzi inini nasoja rababa shamari ini ndakuto yanga kutopostwa kubva imomo ausera mwainzi gastaff chawiwa zvikanzi mucomrade mimi ndafunga kuti nyavheri yangu ndoda kuti uchibva muno akantaura unoneseka muno mune nzara but chandoda kutaura chekuti ndoda kuti uchienda kumberi but chinoitika kumberi manje kumberi kune hondo mvura because kunokuti semi liberated kumberi kune hondo asi kune upenyu because kumberi uku kuchirikunywa tii kuchirikudyiwa chingwa kuchirikudyiwa makokora kune hembe dzekupfeka kune mashops arikushanda asi varungu variko asi ndosaka ndinofunga kuti mimi unoda here uchienda kufront kuadvance no problem masekitoro kumata zvikanzi ngaende kwachivi nomupapa vada kudeploya kwachivi ndisuyo nemurutenga ndokamwe kainetsa kucrossa futi karutenga iko kai takrossa ndisuyo
there is kutata kuberengwa back tapinda mchipi berejina tumatata kushandira ya mabetros atakapinda nawo akawanda uku kwaive kune hondo kwaive kune upenyu asi kwanga kune hondo yaive iriko zveshuwa kananzi kuti gaza inopisa zveshuwa yaipisa chivi was one of them because pachivi hakuna kava pachivi kune nzvimbo dzekuti dzine mutetete wakaipisisa dzaenda nenzvimbo taiti kana uri kuno kusaidi rakana berejena uko taiti kuchasiya pangundu anoona kana uchiita kusaa munoona kuraiti makomo aya engundu aya kuraiti isaya iyo aya mazikomo andatizo ndo inonzi ndoichasiya iyoya ndoichasiya iyoya saka that one iyo yanga ine makomo yanga iri nani yangoti garikikei but disadvantage yemakomo futi yanga aive neadvantage bosina amine cover ikanaka but kune disadvantage kuti makomo futi vanhu vashandisa makomo ekuti akoma opis saka ndege ikoko ndo yanga iri disadvantage ndege dzagara dzakati vhiringidza ya unlike wakazopinda ako mukati mana berejena munenge muri flat mainetsa kuti muone kuti maopi saka kuti airova manjo wewe wachifamba zvaone pasi apa zvakanaka aiwawo tairova so ndiyefuya rimberejena betro rakangonditi rwadzei one ero rakandirwadza kuti kabhesi kacho kanganga nechi saka papa nekukavha shoma saka takaatapa ipapo kumasikati machena takaatapa aipapo vakandivhiringidza kachakazongondibowa ndichakomureti mandakada kuti nditapure section security wangu ndakada kuti tiutapure pfuti dzikati dzaramba dzorira zvikakomureti komureti torai pfuti muende ina pasina kwandichaenda see zvinonetsa kuti as much as I would want to tell you I was related naye related naye saka even pandakanotaurira hama tichibva kuhondo kuti ndozvakaitika don't expect him because ndakaona zvakati ndakatotorwa kungekura kutopandukirwa ndakanda kutopandukirwa kudzaa zvautano zvinyepezvo sisitukuza zvakati sini ndaitaura zvandaiziva saka ndoti zvinondinetsa kutaura because yayo ndakabva ndazogoiti ndizii ndikati handichadi kutaura nezvayo futi yanga yakula kundipinza pasiripo that comrade chakandonzi choti akazodhonzwa akazosungirirwa paland rover akadhonzwa zvakaonekwa nepovhu yese comrade achiti zvizvirudzwa achimupei anga atokwana zvokuti akazvizvirudzwa neland rover uyu zvikanoiswa pachikomi chandataura ichi anachitaura pa tichienda kungepo ngundu ipapo ndopa akazoneswa ipapo that place iyeye ine tunnel ripapai according neinformation yemaipovu ndo maikandwa makomureti mukundipo paipo ane tunnel maikandwa makomureti ndiko akaendeswepo kuti ndo betro akatanga kundirwadza zvokuti dhoro tiri machini tindarwadzwa tazogara tagara ndokwazi reinforcement yedu that was early 78 munana 78 yakabva kuethiopia we happy because yanga iri equipped
ndio first wakati kwenda malanza grenade tikafara tikati Christ kana zvima anti-tank zvezvi vangwa inazvo tikati tongova manje vakazoiti reinforcement takati tiri muchasi yatende about 78 then ndatopromotwa maplatoon command ndatoe detachment detachment PC okay. Dina this I think you know him although he's now late Gumbo. Okay. We are nabiga by Rosek. He was in my detachment. Yeah. I to number 3 Bawandiri. Gumbo. Saka is I thought that Bakumana Waya can to ambush. But we don't say what not bad bridge. You went down the bad bridge. Saka vanoda kuti ambushi ngaitirwe iko kwekuchasia palipo pasi pane zigumo iri zigumuguru mudhuze musaidi rinoti makore achawanisa manaura kukanganika pasi vakomana ndivati and I told them guys from my experience yondiya muda unorova yairoveki because apa panapa pamutetete apa pane zvimatombo zvazvo kuti munokwanisa kunonorwa ambush yes very close to the third road but kuti muzopabva ipo papa panoita problem plus masikati dzaipfuura kuma 10-11 mota dzaidzapinda kudzokadzira saka dzaifamba neescort mamazuva dzaifamba nehelicopter pamusoro mamazuva mazhinji dzinge dzine zvimaarmored cars of which an armored car uine rifle hapana chaunoita saka vakati avo zvatine malanza grenades marifle emalanza hatirova maamadi tinorova but takanova takaita an argument yakati simba ikataumana ndane experience ipapo ndane experience weimono haiiti hondo yamuna kutanga unodenai nevano vanhu vakaita chivindi Gumbo akati ndoenda navo anga mudetachment level ndikandoti Charles hii hondo yakada unoita nevana yaite zvikazi hatinoenda ndobva vaenda unorova ambush isita takangosati takatosara takagara edu une chimwe chigesi imomo muchasi yemunhu vaenda ambush yavo vale ambush yavo zvakanaka takazongonzwa tainzwa convoy yacho yaiti kana yakupfuura yaitodzwika kwetikititititi yadei convoy iye yabuya azvisho pasina nguva takanzwa ndo vakomana vakatanga titi varova pandakazonzitauratavandanauretaumanaka uku hakusina kumira mushe uku bo ndakazonzwa pfuti dzedu dzakuti zii ndobva ndatanga kuchinzwa manje maamadikazi manje akuchichema apa mutopi nemabattles akandirwadza mama tikazochema nguva diki takatanga kuona 1-1 vachisvika macomrades 1-1 ipopo takaita loss takaita loss ndo pamwe pakaitsa kuti pandakazonyaya kumubhiga Charles Gumbo Charles Gumbo anga ari mediki kaipo ozati akatirapira vakomana zvimwe zvachizoti nanhasi tine ma-question marks achirapa musango imumu vachipona tine 1 comrade handisaziva kuti akazoda nekuti comrade bosi takazomudzosva kuMozambique wozati akabharwa ichi achifamba pachibuda ropa kuti akasvika siva mbesi akadaro akanodonhera mbesi akatorwa nagumbo akamusona kumusona zvese zvikubatanidza izvi comrade yedu akaita akararama mupenyu tikazotumaisa Mozambique
mumakaoma ayapera then takopata zvedu takupinda tiri mumachiri tinoti kunobeside kubere jena nanachasi then kunokwataiti kuchina pakatapa pana mana shokoni then kuzoita kunotaiti kunokutoenda kurodhi inonoganwa chivi kugumirwa kwachirungu kushurungu inobva masvingo ichienda tushevani ndokaipeperera mugano wedetachment yangu. It was very big but then yaibva vaikokuya kunobata kwagororo kungundu yaka ikatozodimburwa papapa manjichi paizonzi gororo pamupapa kwakuvharwa because mupapa ikazosvika pakuti vanhu vakukasika maap manje zvoti comrade could not survive. Saka makomrades anga ariko akazokwidzwa kunokuya kunokwana chivi kunoko ndokuzotora gororo. Saka vakaziva kuti pagororo kwanga kwayatove sort of detachment imwe madetachment commanders akabva kupi kwana chivi avai uchisvika nemubere jena isusu kwabva tazokutora kuchipira kumusoro kusvika kupi kusvika kumusoro. Saka takumusoro kuno mabattles kuti tale mabattles anesa because it was almost a daily bread. Hondo yangu yozoti every day inotove gondo hainga isikashayiki mukangwetiwo 1 week makazorora yes asi mazuva mazhinji yaive hondo. Pane yakazobotinakidzawo because pane dzimwe dzamainakidzwa kuti apa tarova honda tatanana yasarafat jaji Joshi asisi jaji amena musoro Joshi ingati atese mudetachment medino takanorova camp chibi camp vakapa kutenda ipapo vakapa kutenda the command of the Rhodesian force takazoratidzwa preparation povu vachinongedza kuti you must be vigilant apapo takarova nemarikweresi raifora yakanga atareinforcana tatora taunganidzana zvinhu zvisi tikati atiroveka kamba. The reason why takakarova takati isusu information yakauya nepofu kuti macomrades RAR yauya yaungana pachief office vari kutomacha masikatana ende vari kutaura kuti tinoda kutsvaira magandanga ese machini mangwana tikuvatsvaira mangwana magandanga ese pane operation toda kurova gwedzi to gwedzi kuti azvinzi izvozvo ndopata vakangorongawo emergency mandacho vari kwakati uyai nepfuti hombe yakati uyai nepfuti hombe yakati uyai nepfuti hombe dzakati vatauya ndandinezi musi wacho ndawanzotakura ekeke kupeta kai nepistol yangu but musi wacho ndakanga ndine M90 ballistic missile yandinatokushandisa ipapo.
Thank you for tuning into Zim News Beat TV.